for tuning into Zim News Beat TV. Yeah, Bwino. Zvakanaka. Apa bubano kama mnajita panando adapatiwa ile pamela. Pakati penyu mose vazukuru kugara kwose kwamakaita chine vazukuru vakabatwa mumatarera. Pana fiti zidapatiwa? Pane varoyi vakabatwa here uroyi varipo. Tateguru vari kudaira kuti varipo vazukuru venyu vamakabata. Ngara mukaitirinya. Hanzi ndavasimuke vauye vaite mutsara vakananga kuno kuna tateguru. Tiboyamba ntchito, pana ntchito. Hanzi tave kuda kutanga basa. Tijekeserane titaurirane toga varoyi. Varoyi vose vakabatwa uyai. Ndiani wewe yambuza wewe ningwe ndende wewe yambuza chirombo yambuza mwana mandwe. Ndiani wewe yambuza wewe ningwe wewe yambuza chirombo yambuza mwana mandwe. Yambuza mwana mandwe. Ndiani wewe yambuza wewe kumira kwamakaita pamutsara pavazukuru. Ndareva ndati ndifuna vantu vadapatiwa paufiti. Hai ndataura zvinonzwisisika ndati ndiri kuda vanhu vakabatwa pauroyi. Chitopera. Handi ndizvo kavazukuru. Apa mudaima panana makanira kuti ine rifridani ribobatiwa. Chitopeperi. Nekudaro chekutanga ndiri kuda kunzwa kwamuri pane ane nharo here apa dzekupikisa kubatwa pakumira kwamakaita valaina. Pane here anoti ndinobatwa uroyini. Paribe ka. Bwino, apa ine ndakaraso kumvera tukumatako se tapi kutapira ndonga niyanga jaje. Wazukuru. Kana sekuru vachitaura sotapedza tana mototo. Ndinozoturikira chii chinonzwiwa neruzhinji rwese. Chamunenge manzwa chii? Kana sekuru vataura vapedza kutaura ini ndoturikira mozoita hururu mushamiridzo yenyu. Ndizvo kavazukuru. Ezvi apa ndikabvunza kuti pane anzwa zvataurwa nasekuru apa hapana anodaira asi mati ye kupemberera musina kunzwa zvataurwa zvacho. Manzwa kuti zvanzi nasekuru ndinotenda ndinonzwa kufara kwazvo. Nekuti iyi ndo nhau yangu chaiyo ndanzwa kufara hai ndanzwa miri wangu wese kuti nyawi kuti iko zvino ndakuita basa kana varoyi vanonzi shasha dzeuroyi kumisha kwavo kana iko zvino zvakusarenda pamberi pangu ndakuvasarendesa vakubvuma kuvapwere kwandiri hai ndinonzwa manyuku ndinonzwa miri wangu kuti nyawi chiridze muru nemiridzi. Robert. Ndiwo unoita zvezvivhitivhiti izvi. Uona ngani ya ufiti? Hanzi unoona pana fiti yasokoneza ya fiti rifridadi yasokoneza. Bweresi. Hanzi zvinoita ndizvekuti panhau yehuroyi uhu kauhu
wakazwa kuti pane muroyi anonetsa nyanzvi yemuroyi uyoyo anonzi ndiye mukuru wevaroyi anonetsa uyoyo. Hanya sekuru Tashu, kwese kwaunoenda uchiita zvezvivhitivhiti zvako izvi uchibatsira vanhu zvipamedhia apa, wakazwa kunenge kwaita muroyi anonzi anonetsa. Hanya tateguru Tashu muunze kuno ndimupedzere ndiri broadcaster. Nazvinzwa tateguru. Imbani mumve. Chitereresai munzwe. Ndifuna kuimba nyimbo pang'ono nayo patari. Ndoda kuimba kambo kangu mbichani. Akaende kuti. Imba hizi. Ndiri mtongi chibaizo aiye oye chibaizo. Ndiri mtongi chibaizo aiye oye chibaizo. Bakutonga roye chibaizo aiye oye chibaizo. Bakutonga wana chibaizo aiye oye chibaizo. Imba munze. Chereresa munzwe. Iwe. Iwe muroyi. Ndiwani. Unonzani iwe? Matimura just now. Matimani. Just now. Uri muroyi yone. Hanzi uri muroyi hata uzi. Yeah. Ndiri muroyi. Kutonga lini? Sekuru kutonga ere kana kuti akusi kutonga? Kutonga kwasekuru. Ndiri mutonga wako mana. Chibaizo aiye oye chibaizo. Tashu mtongi wako mana. Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndiri mutonga wako. Chibaizo aiye oye chibaizo. Ndiri mutonga wako mana. Chibaizo aiye oye chibaizo. Ine ndindareva kuti iwe siya ufiti iye kulekeratu kundokumana newe kusimiteri ndikupa chitofe. Hanzi ini ndini ndinotonga kuti iwe muroyi neuroyi hwako chisiya uroyi. Hapana muroyi anoramba. Anongoramba chete musi watirosangana naye kumakuva ndiri kuuraya. Ndikareka kukuchora mwendo ndikuchosa musoro. Haindareka kukubvisa gumbo ndinokubvisa musoro. Iye wapita mui vana vachiona kuti pai apita mui adakwana rezvidhadhi maoko mukoribe mwendo onzi mwendo mokosara koni. Hanzi kana zvichinge zvadaro wasvika pamusha vana upenyu hwese vachikuziva kuti baba musoro vanawo baba gumbo vanaro yogoonekwa mangwanani uchipinda pamusha uchibva kumakuva kunoroya gumbo usisina kumhuri unoti gumbo wariisepi. Nikuika mariko inzikana rezvidhadhi kuonekana muntu wese kuti mariko muntu amenywa kusimiteri. Hanzi ndinokuisa mucherechedzo paupenyu hwako hwese wevha kwaunofamba. Vanhu vese vanotoziva kuti uyu munhu gumbo rakadamburwa kumakuva kuna sekuru Tashu. Ufuna foka? Okay. Iwe wachoka boni? Iwe hanzi wabva kupi? Katarira kukumbura. Kwani? Kukumbura. Kukumbura? Kudarweni kunonzi Darweni kukumbura. kukumbura. Kukumbura Katarira? Wapanyera lero. Hao watu ndira pafawa ikabu. Bumba zako zikuboni? Hanzi mhuri dzako dziri kupi? Ziri kusangu palibe vanhu. Palibe? Ndega na vana mwingi na vankoma. Cheza bena wewe pafupi nawe. Hanzi shedza bhena uye pedyo pako. Anakusodreva. Hanzi vamwoti chimbosemberayo. Iwe Beni. Iwe Beni. Atseguru. Uri ndani? Wakadi yako. Ndikushiri makadi wase. Uye ndiani wako? Hanzi uyu ndiani wako? Wakoma wangu wako. Pakuchita ndani? Pakudini. Angara boni. Anogara kupi mukoma wako? Katarira. Katarira. Iwe kuna mkoma kunani? Hanzi kuna mkoma kuna ani? Kuna mkoma kuno ndipo ndinogara ini. Ndio kuna moyo wako? Hanzi ndo kune musha wako? Hungu. Kopindura. Hanzi kokubhindura. Kuna jana kupindura. Hanzi kokubhindura kune chii? Hakuna imba. Naimba. Nde. Aba ndikakuyangana ngane yako. Udapata poroporo atiko kwa matatu. Hai ndakacherechedza ndikuona maoko yako akabata futi uri murwi here? Ndaive murwi chokwadi. Murunamiridzo.
mbumba zako zopona hanzi mhuri dzako dziripi dziri pano apa yangana iwe ipo pano iwe dikira hanzi chimbomira ukadaro ine ndine tatsu hanzi ini ndini tasvi ndikayapera kumambuyo uku hai ndakacherechedza kumashure uku nakuti mayamba kukatamba pano ka hanzi kuuya kwamaita pano nhasi hakusi kutanga kufamba ndidzo ndizvo here buda pakwatama paufamija kumambuyo uku hanzi makambofamba semhuri kumashure uko pamoyo pako pakafikiwa nanyabezi aprofita makanzwa zvamakanzwa kudzimara pamba pako matora vashandiri vakauya kuzoshandira pamba pako maprofita hungu chamamira iwe yangana hanzi apa chicherechedzawo wewe vantu vaireva kuti udapata zvakuipa chani chani iyo katayai kana ndapata ngaabwere profita yachose nawe hanzi chicherechedzawo nezvazvakaita iwe mafamba nevamwe waingobatwa uchinzi uri muroyi wakaromba iwe wakati oraiti kana ndakaromba vazviona ngavauye vabvise zvandakaromba zvacho hanzi ndiri kukunyepera here chokwadi chamamira apa vanhu vafika aprofita kuyamba kutamanga iya kuchosa zvinhu zvavo zvadachosa adabwera nazvo hanzi zvadaro ese mhuri makatora vaprofita vamakatora vakapinda mumusha zvadaro semhuri makatora vaprofita vamakatora vakapinda mumusha vachiti vaparadze mishonga yako yawainziwo yawakaromba asi vaprofita vakatenderera sevaprofita vamakatora vaprofita venhema vakabata zvavakabata zvichiva zvinhu zvavo zvavakauya nazvo kubva kumba kwavo kunama kunyebe wewe kaweka kuneva kuti ayai ichi newe changu ichi kana ndiri changu chichekeni hanzi iwo ukatarisa zvinhu zvacho zvakabatwa ukazviona kuti izvi zvinhu havisi zvinhu zvangu zvandikabata zvasiya zvinhu zvangu zvandikabata izvi wakavaudza kuti zvinhu zvamabvisa havisi zvinhu zvangu iwe nesimba rako rawaiva naro kuti zvinhu zvakabviswa izvi zvainge zvisiri zvako wakavati zvicheke zvidamburei tinoda kuzviona kuti zvakamira sei hanzi inhema here ndauya hanzi inhema here zvinzika navantu kuti nawe pora nata hanzi daira zvinonzwiwa neruzhinji rwose hanzi hazvisi zvawakaita here kwete ati kwete azvisi zvandakaita zviri kuchangamira handina kunzwisisa mubvunzo wenyu zvakanaka hanzi nasekuru makatora vaprofita vakauya pamba pako tawira ndizvo here ichokwadi vaprofita vakabvisa zvinhu zvavakabvisa ichokwadi iwe nekuona kuti zvinhu zvabviswa nezvenhema ndezvavo vaprofita zvavabva nazvo kumba kwavo zvefeki nawe zvako iwo pakaona zvinhu havisi zvako vari kukunyebera ukavaudza kuti bvarurai zvinhu kuti zvione hazvisi zviro zvaitika here zvakaitika murunomuzo kani yaida zamarizira ate kufika ate kuboma ate polisi ate kwana mfumu kani ate kufika kumangisa vantu uri pamangisa vantu ndakazoona zvinhu zvebva makazvidambura iwowo zvinhu zvakaoneka zvinhu zvenhema asi iwo ukazotora matanho kudzimara mazopinda mukusungisana nevaprofita ndaona nhau yaita seanopinda mumaoko emapurisa kudzimara nyaya zopinda mumatare mukutongesana vanhu vashure peunge vakuitira zvinhu zvenhema vamwe vako hanzi ndiri kukunyeba here zvakaitika chamamira iwe udaona kuti izvi nawe zvako ndizvo hanzi chakapa kuti zvisvike ipapo iwo ukatoona zvinhu zvabviswa zvavisi zvangu zvati ndizvo hungu zvako aizviziva hanzi asi zvako waizviziva ka kuti azvikwadi handizvizivi handina zvinhu zvangazivi kumeso pamwana okay tambo apa ndikayang'ana manje akwe adapata muropa achitobveya apa ndikayang'ana wewu iyi ndoda udapatiwa una makani ulibe hanzi ndakacherechedza maoko yako paupenyu maoko yakabata uropa nazvino netsvimbo yangu yaukabata yauinayoyo tsvimbo yangu iri kunditaurira kuti yakubata une nharo here handina nharo hai hanzi wati kudiko handina kuti handina nharo nazvo una makani nainai hanzi une nharo neni uri kupikisana neni here chiremba apikiswe ai ndikakuti ija mutudzi unoja hanzi kwete hauzoti chiremba apikiswe kamuzukuru ndakakuti ija tsvina unongodya because watauna chiremba here haiwa hauzodaro muzukuru zvimwe wacho unoramba naro
Iwe. Muzukuru. Penango ndakumana na chimoka ntanda ine nawe tsika ntanda. Hanzi pamwe pa upenyu wako wakambosangana na tsika mtanda ini hanzi tsika mtanda muzukuru. Stopera. Wazvinzwisa. Umva fara. Hanzi uri kunzwisezva ndiri kutaura. Ine kani ndakupatira nawo kani yakugurisa matomato ine kani ya ufiti. Hanzi nhau yandakubatira iwewe muzukuru inhau yehuroyi. Kana una makani tiyangizane midiya. Hanzi kana uine nharo toratidzana zuva rakacheka nyika izvozvizvi. Iwe mumwe wacho Ufiti ka? uri muroyi ikeyo. Una makani? Une nharo here? Ndibe makani. Tambo. Zvakanaka. Uyu atana makani. Hanzi uyu ari kuti ane nharo neni. Nawe fiti. Ari kuti hasi muroyi. Endakala. Hanzi enda akogara Funa kuyangizana. Mbumba zawo ziri kubona? mhuri dzeuyu dziri kupi? Tandifuna muda joina nyaradzo David inonzi yakuigana. Hanzi fino polisi yamakajoina ndeipi? Majana David. Asakadara hasinetsi. Stopera. Hanzi hazvinetse kana pakadaro. Ndifuna ndikauraya munhu agare 2 days pano ayai. Hanzi handidi kuti munhu akapikisana nendomuraya ofira pano okuita 2 days ari panapa handidizvo. Ndifuna rini? Mufafara. Chakuti. Iwe makana hiyo? Andina. Sekuru ari kuti ana nharo. Reka kurira. Oya wega, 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 reka kurira. Reka kurira. Oya wega, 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 reka kurira. Oya wega. Sensa. Pamusoro. Ini nawe atirideri. Hanzi inini handisi sabhuku. Na mfumu. Handisi mambo. Mfumu. Mambo. Rideri. Nasabhuku. Ari kuchemera kuti bwerani munyorane zvachimanga. Vanokushevedzai vachikuunganidzai kuda vachiita meeting nemi yemaprograms ekunyoresa food program iyeiye. Handiti ka? Ine nekuchemera kuti bwerani kupateni nkani ya ufiti. Ini tateguru tasu mukona ndakushevedzai ndakuunganidzai basa rangu nderekubata varoyi. Mapanzwa? Apa penango. Ana chako kuti ine changu ni chiri mvindo tasu mwana mdiki mbora mako. Ngara msebanja. Hanzi kana pakati penyu apa nemumwe anoti tasu uri mwana mudiki pauroyi. Ini ndiri muroyi mukuru kukunda iwewe chakuti chako bhobho. Hanzi ngasimudze ruoko. So panopa midia. Hanzi izvozvo yakacheka nyika. Muroidzi. Datu. One. Datu. One. Murunamuriko. Uyu ndoda kuuraya nasi. Sekuru haasi kuramba, haasi kuita nharo. Ari kudaira kuti handisi kuramba ndina Mukoshe ndiyo pina mundana. Muzukuru hanzi nasekuru tasu une nharo here. Mbona ndikazibwera? Muri yacho hanzi wepedyo. Hanzi nasekuru tasu une nharo here ndakubata pauroyi. Ndina nharo. Sanduka pongo. Kabawe ka. Kakatero, green, black, white, blue. Imwe. Hizi familia zano guys. Vazukuru hanzi hama dzenyu guys. Ndifunarine kuti muntu akatawira ngani yake muyambe kusokonezana kumuyu kuti iwe ndiwe fiti chani aliwa ngani afiti ndine nemadokumento. Hanzi nasekuru ini ndini mupupuri ndinopupura huroyi hwemuroyi. Handidi kuti pano matare atichaita panapa varoyi ndichitaura navo vachidaira huroyi hwavo
mowana mukana wekuti kana maenda kumba morarama moshungurudzana muchiti iwe uri muroyi wakabatwa nasekuru tasvo, iwe uri muroyi iweyo ndokauraya ningi ndokauraya ningi. Sekuru tasvo vari kuzviramba vari kuti kwete, iroro ibasa rasekuru tasvo. Pakati penyamba hapana munhu anotendera kuti basa iroro mazvinzwa. tikayang'ana tsopano pana dindi rivisi Hanzi iko zvino ndakacherechedza izvozvi ndiri kuona pane guva idzva. sikana rafiriseni Hanzi mwana sikana womumhuri akafa. mwana wani Mwana wani? ukunongezera vatemanya mwana wayakafa ndi baba wao ayakafa mingi na wao mwana wani Mwana wani akafa? mwana wa mkoma wangu aliponi ngoma Mkoma wacho ari kupi? akaparara inkani ikupatai mumuro wawiri Hanzi iyi nhau iyi yekuparara kwemwana sikana akafa manje manje iri kubata imi muri vaviri vakomana. zvinhu zvanu ndo zvidapa muntu Zvinhu zvenyu ndo zvakauraya mufi akabva kunofa zvino zvino. kumufara Mazvinzwa? tuzinza yokumva Iyo mumwe wacho hanzi ruzvinzwa here? apa uri mwana wakumui ndikubva ureva chakwati umosambiki rifirida epa Hanzi uri mwana wekumusha, ndanzwa uri kutaura rurimi rwangu chairo ruri kumusha kuMozambique. ndina kumozambiki so entawo tifuna kuti ufiti umare o ufina kupita kutsogoro na ufiti ndikudhindire poni ndikudhindire kaptauso Hanzi iwe uri kuda kuti uroyi upere here kana kuti uri kuda kuendera mberi neuroyi hwako ndikupe certificate yeuroyi? Fita ndidi futi. funa ufiti Hauchauda uroyi? Fiti ndidi. wanyonyo Ane. Waneta nawo? Ane. Wadhiniwa nawo uroyi? urega Wakuda kurega uroyi? Aiwa kutokesopa kutotapa kutonyara pe. ko iwe Ko mumwe wacho? iwe nawe mkuru mbuyu Hanzi iwe neuyu ndiye mkuru kawo? wangu chabwino entawo so wamva mkuru wakatawira kutini ufiti ndarendere nawo ine so funa khala bwino na anzangu ndisiyiretu pena kudziko atazvo bwana mutaswire zvimari retu tiona kuti mama mundu akazafiseka kudwara kunzwa ntudzi kuti asapatiwa mbani andizvo Aindofunga wanzwa mukoma wako ari kuramba uroyi, ari kuti haachada uroyi uyu. Ari kubvuma mabasa ake euroyi, ari kupupura iye kuti sekuru tasvo kana pane zvamuri kuona sezviripo zvandakabata zvandirazvo zviri kukonzera nhamo nematambudziko kupedza kuuraya mhuri, uyai muparadze, ndo zvaari kutaura uyu. Handika muzukuru. koyo kuti otani Hanzi ko iwewo uri kuti kudii? hapana zvandikutaura Eh? handina chekutaura ukuti otani uyu wamva zvikureva mwanzako iwe kuti otani Hanzi kana uchiti hapana zvekutaura uri kurevei, mumwe wako apupura kuti uroyi handichada, iwewo uri kuti kudii? ngazibvise zveuroyi chosevaka Uri kuti zviparadzwa zveuroyi? ukaona uyu zvida choseva adaona kuti iye zvinawe dzvanga izvi Hanzi muri kuona uyu baba wenyu akambobvisirwa zvaakabvisirwa zvefeki pamba pake, iye akatozvipupura kuti akomana vandivhara zvabvisa zvisi zvangu ndizvefeki. Uyu akavaudza kuti akomana zvipwanye tizvione mukati mako. zvaitika kwandikuuzana ndiriona Hanzi nasekuru ko ndiri kukuudza ikako handiri ndiri kuzviona here. titori nevhidio racho remusi wacho. anopita achibharura funa kuzomupasa robati Hanzi chikonzi Maprofita acho yayo atikaenda nawo kumba kwababa takatovatorera zvinhu, mafoni, magemenzi, tichiti vakomana matinyepera zvamaita. Nditori nazvo kumba kwangu nanhasi hazvisati tazvidzorera. Vakomana inoti hasitovatunzira mari yatikati vakomana tashandisa mari yakawanda kukunzai pano, nanhasi hamusati maita sei matinyepera. Zveshuwa zvakaitika izvose. tatu zimurorizi kudada nekubata entawo zvina ini kona ini ndipitani kumwe kwako pita katenga weka nawe ini kulipasa milandu yekuti ndipatame kupita pita katenga kwako kuberesa apo kuti tichoseni izvi Hanzi nasekuru tasvo zviri kuoneka muzukuru kuita simba rekudambura zvikwambo zvefeki zvawakabvisirwa, wakatozvipupura kuti hazvisi zvangu izvi. Zvino sekuru tasvo vari kuti vane musiyano mukuru nevaprofita vakauya kumba kwako vachibvisa zvinhu zvavo zvenhema zvefeki. Hanzi nasekuru tasvo handitsike pamba pako.
iwe muzukuru ndiyo uchaenda wega pamba pako Nandodo. netsvimbo yasekuru yavachakupa onotakura wega zvikwambo zvako zvaya pano sekuru tasu chavokuuraya kumchichichema yowe bumbu kusvika chafa wopisa Vura peki. Ano ane original. handisina munhu ane Original. Ana vakapizirwa fake. Hakuna ane original. Ega. Hapana anoudza kuti fake. asi pamusoro akasekuru vamwe vanhu vari kutiwo sekuru toda kuti muite kuenderawo yei pamba pake Kumshande kwenyu. tonoti anozvibvarurawo futi sezvaakamboita mai pake tasununguka Muchati anosiya zvimwe. Iwe. Mubvunzo yaka unosiya zvimwe. Urati inini ndiramuka ini ndipinde muri wako. haina sekuru uri kuda here kuti ndisumuke ndende pamba pako handisi kuramba changamiri asi kuti zvinhu zvacho pandinozviona handina. Pindura mubvunzo. Mubvunzo hanzi wacho. uri kuda here kuti inini ndisumuke kuenda kumba kwako kana ndikupe tsvimbo yangu yaunotakura nezvinhu zvako nemukomana wangu unotakura zvinhu zvako nemukomana wangu netsvimbo yangu uye nazvo pano kana kuti uri kuti kwete sekuru ndiri kudai mimi mutsike paruvanze pangu hanzi uri kuti kudii inini changamiri zvaikodzera imimi sekuru muuye nozvinhu zvandizvione mukati memba uyai muzvione asekuru ndinogamuchira. Wewe. Wakati wewe uziona lini? Uyai muzvione. Saka iwe uri kupanda kai. kana uchipindura uchiti sekuru inini handizvione saka imimi sekuru ndimi huyai muzvione zvikuru kuti hauna kuromba kaiwa muzukuru Leo unanguchira kuti ini kupata ndapata mankhwala apa. Ndakulepera kwapata. saka hazvitaurwe nenzira iyoyo vakachenjera vanoti sekuru ini kuromba ndakaromba chokwadi asiko zvino zvinhu izvi handichazi kuzviona pazviri sezvo zvakurwa nemhuri yangu saka imimi sekuru ndimi mune masimba uyai munditorere pazviri mundibvisire zvinhu zvangu zvandakaromba ndokuti sekuru vakwanise kuya kumba kwako ndokunge wakachenjera ndokutaurwa kwazvinoita kwete kuti handizvione saka imimi ndimi munoona iwo tinoziva kuti uri muroyi wakaromba aiwe Pana mareview apa. pane mareview here azukuru Sumzaro kupa family one. wani munhu padzinza roga roga rereview ngaasimudze ruoko iwo tikakupa kana mushonga usatoenda kumba se ndo review yachero Wakarutsa nezurai. Wapa kuchoka kurutsa. Wakaita vachikara. Iwe unogara nazo. Hanzi dogara nazvo here wati uda bvisiro. kana akansvishira asi kana kuchikona Wade? kuti Hawasi kunzwa taura zvinonzwikana sekuru. ndati inini kuti munozvitora ini handoni pazviri kana zvinhu zviripo zvandinouya nazvo sekuru ngandife akafa vanhu Wade? kana zvakadaro sekuru aiwa ngandife Ufe. dzimwe hama dzangu dzakafa Alright. handina ndoraramirawo ini Alright. Okay. Chimira ipapo. Mira wakadaro. Achikafu. Afuna kuti Azoti ngafe. Eh. turasanya mwani vero turasanya mwani mweleza sasa jangwani. Apa. kwakaterere kunyanga Tere nyanga unani aro. fanapi ndine wana wamukoma Sumze maoko wana mdara. Ndima wana mkoma. Nondani ubate kumburuka. Iwe ndonzi Anthony Kazi kokubate mburuka izo uroti rwagondo wako. Kokubate chichaitika ko. Ndima Livingstone. Chichaitika. zvangoitika by mistake yeseko Wajairi akonongonekana mduka makatofa katodona. pakanganisika Nawo yako ukabatwa nyaya uro unoiti kudi. Mishonga iriziyo yakabata yakubatisa yayewe kuti uwe pano. pana mishonga ndakabata Hausi muroji. Thank you. And mira. Sije mwana waya. Mbare na usere. Wesa tu wara tusunungura ngaja masita kwana wanyepewa. Ndaja zvinyera manje. Enda jamu sija ngwaro kuti ini anaja ndoziya.
endawo kune mumo. Wazwere unoti Ngati inga kapinda, nyeberwa ngati. panachandoziva tasurimbwa yemunhu Wakatsika tsvimbo. hapana chandoziva ndanyeberwa tasurimbwa Wakatsika tsvimbo iyoyo. sika utaura itataswa ndinyebera urimbwa wakatsika tsvimbo Iwe ngamboenda pasai, mimi ngamboenda pasai. Eh. kana chine zvoda kutaura bvenda parutivi Uyo Beni ngaenda patsvimbo Beni. kana une zvoda kutaura bvenda parutivi Beni enda kutsika patsvimbo. Tsika tsvimbo. sika kuti taswa ndinyebera urimbwa Tsika. Right. Sumdaro wara ruji. Rerudyi roko. Itataswa ndinyebera. Urimbo yemunhu. Ida kuona kuti taswa nenkuru ndiani? Uda kufa sina kwa uyu abvuma nyaya yake ene munomusunungura we stopera wotsvimbo yanga atsika yaite ina naye mngaro iwe tasa kunoto sumda rerike wokole kuti ujakusimudza ruoko rweru Ayo mira. Pafamba aitsika tsvimba. Aizokrosa achienda. Patsvimba yangu pasachangwana panobuda zita kuti Liveni Stofia. Ndiani? Muzukuru ndiana mai wakafa. Anatomudya futi. Ana mai wakafa. Ndiana mai wakafa izvezvo amabhuku. Vane gwanyorero. Nyorero riri. Usati kuti sekuti aikumbirisa sekuru. Musvike kumba kwake. Mimi tiende sekuru. Kumbirisa sekuru. Hapasi pari pamba pake uyu. Tosvika sekuru. ndikupiwa Pana mukoma. kuoya Aiwa mukoma before. ndiuya nditaura kuti mukoma Sekuya. Iwe kumba kwake uyu. mukoma kaitano Unobva? Musengezi Musengezi? settlement. Eh? Settlement. Ndekupiko. Andachikuti. Waenda ndipa. Eh? Uya pasoda. Ne uyo. Batani. Bizaje musore. visa eti mzukuru Kunyepa. Kunyepedzera wanyepa kana marombo chayo hapanapo. oye kunyepedzera Kunyepa hako. waibodoka we Kunyepedzera oye kunyepedzera kunyepa. oye wanyepa we Kunyepa. oye kunyepedzera Iwe. iwe Hakuna anoenda, hakuna anobva Une mudzimu here? une mudzimu here Wechini? mudzimu ndeweyo takurana sekuru hapana anobuda Eh? pano. Chii chakubatsira mhuri mudzimu? mumhuri chauri kungobatsirawo mumhuri mudzimu uri kubatsira chii Unowanza wakatsipikwa? Saka chinza wanza kampwere. Kwanza chimba kunyepa. Kunyepa kuti pane marombo kunyepa. Chavere uroyi. Chitofera. hanzi unozvinzwa here kuti pauri hapana mudzimu iwe ndezvemanyepo Paunouya chii chaunoita mumhuri? Mkwera wangu, chiranzi mudzimu chii? chii chinonzi mudzimu Ai, chiranzi mudzimu chii? Chii chawakabatsira mumhuri mhepo gara wanawo hana upfumi hana chii? Ukubatsira chii? Ko saka wakagadzirwa ndingatuma 82 82. Uine makore mangani? asi ini Pa 82 wangani makore mangani? kushandira 85 Ndati pa 82 wangani makore mangani? 1982 ipapo makore iwayo onge uchiri kumakore akaita sei kumakore iwayo makore angu andakaberekwa ndiri kushandira 85 Ai. 82 wangu wabereka? 8
mama wakubereka here 66 vakomana ongo ubereka gotwe fesiboni 66 Facebook 66 iri kuti 66 uyu wagera kumusikana vakaita ari matwins zvakanaka avana chaaeda apwero wangu chitofeya chinoti mudzimu ungafana kuona kuti mwana waana akoyewana Potifa andizvo oisa dziviriro andizvo kwamuri kuenda vazukuru ndichasangana miedzo inoti kare muchisangana tsaona mutombo fambai munokunda chi mhepo yandizvo chii chawaita tutari pawaiuya pacho pawaibata aiwa pawaiuya pacho pawaibata chii chawaita totaanati hapana usangozvimira ndosaka uri kuudzwa nasekuru sekuru apa wane makore mangani 85 wakarapa mumhuri kana kuti wakarapa apora neshaviri pauringe zvinochiona apa unochembera kusvika mukufa hanzi apa iye zvine zvichitarisa one wakutosvika mukufa watochembera wakutosvika mukufa mzimu uriko uri kusungwa achina chireve hachivere aiwa hanzi chiveve chinomboya maurere kutogaroka ndochenyanotauraka Ndochive amachaweke kuroya kujaka vanhu aiwa wabikira mabira uda kupiwa tsananguro dzako pamusoro yazukuru pamusoro hanzi nasekuru pauri unosvikwa nechimhepo cheuroyi iwewe uchiti mudzimu hausi mudzimu dai waiva mudzimu dai kutaura kuno uchitiverengera mabasa emudzimu akanaka wazvinzwa zvino zvapasina mabasa emudzimu atiri kuona pauri hausi mudzimu chiteerera kuna chiremba vanoona zvakavanzika ndo vari kutaura kuti hausi mudzimu ishave reuroyi wazvinzwa here muzukuru chizimu chamusha chachiripo asi chakashaya chigadzisa chatungamira zvino uroyi nofunga ishona yakajeka kutsanangura nasekuru chatungamira chike aiwa mireva chirikuitwa hanzi chakatungamira chii uroyi unaibvunza ndomubvunza wacho aiwa usibvunza ndikutarisa bvunza umwe bvunza umwe wakaexpire kare kare iwe tumandepo unonzani kabhodhoro esi muzukuru wangu apa ukabatiwa kana tsvimbo yangu une nharo zvinokuti ungana anogerewa nhau dzake uzopinda kubvunza kuseri ngana anogerewa azoenda kuseri unogerewa bvunzi unochekwa nyora dzako dzemashambiko ngana anogerewa agerewa rutsiso agerewa rutsiso chop chop une nhare rwakabatwa nyaya yeuroi ndini ndinogera ndavakomana umwana kugera orera kuzobowa ione shao nemudzimu mudzimu anongaoneka kuti ugera boti munhu paanoya mudzimu fana kupatika handiti uri kutadza kuda kunyatsoudzwa here kuti uroi uri kuuya sei enda unogerwa kana unoroe ngauye kana unoroe ngauye hanzi kana uri uroi uraiti ngauchiwe gogo andikachena baba anditogera muzopinda matari anditogera anosetigira kuti pari chikonyo onewe pane kusairi kutaura zvekusairi ora chinzonzi dzoka manyatsokurukura aiwa muchakurukura masekuru mudaro ndikagara pasada kutaana ione nharo ndakabatiwere aiwa ndinayo andikapariwe andikapariwe enda munogerwa cheko nyora dzemashambiko kumadzibaba yapa unoona mata kupi engotsu akomana ndine urombo kane zvakaitika muri vanhu munoenda kugadzirisawo kuti musimbe wekuchechi nai kwete asi kuti zvinongowanikwa mukutambura kwevanhu mukutambura kwevanhu mosvika kubata nekusaziva zvinhu zvopinda muropa renyu asi unotasva unoda kubata une nhare rinoita sekuru toda kutosunungurwa tinobvuma
ndikochema kutosunungurwa ndichiuya kuno ndakati ndindakambofanira nchiti ndiri kumhondorengesi kana toda vanhu vanoramba akatiwani ndirambi dzingwa basa panapa madzibaba ine munobeurwa kusero vangabeurwa ndakusunungurai ndakusunungurai muchidzokera kuno namata andizvo muzukuru ndiaine unogerwa wakabeurwa makandapira zvinhu zvacho zviri kupi mabhegi mavirani sei zvisati zvabviswa onezo saka manezo nasati masangana sekurandika saka chimbogara inazvapo mune yapasera andika ita suduka to iyepa
Mangwana mukatsarwara kumba uku zviridani ndiende kure ndonogara kure mangwana mwana warwara sekuru ona zviridani ndiende kure ndonogara kure ndachaya rugare pamba pangu vakomana ona zviridani ndiende kure ndonogara kure ndingaite ripisano nai sekuru tasvuka zviridani ndiende kure ndonogara kure sondo rakapera rino vakaroya amai zviridani ndiende kure ndonogara kure sondo rakapera rino vakaroya baba zviridani ndiende kure ndonogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva ona zviridani ndiende kure ndonogara kure ndingaite ripisano nhai sekuru tasva ndayaura zviridani ndiende kure ndonogara kure sondo rakapera rino vakauraya mwana wangu zviridani ndiende kure ndonogara kure kukudza muzo
Kusoro sandiko kufunga vakomana. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Hakuna rudzi rusina matare vakomana. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Hakuna dzinza risina zvaro. Moyo yawe tirinani ndiende kure ndinogara kure. Sekuru tatundipaiwa zano ini. Moyo yawe tirinani ndiende kure ndinogara kure. Ndaita zema isekuru tirinani ndiende kure ndinogara kure. Ndoita zena isekuru taswi. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Natsinzara nguvanonditwara dareni. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Varudzi vangu vanondirangana ine. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Sono rakapera rino vakaroya mukoma. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Ndoita zena ivera soko. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Tirinani ndiende kure vakomana. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru tasvava. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru tasvi. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Yavira mbira karingi nemagwenya mbira. Moyo yavo yakaoma. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Yarowa mbira karingi nemagwenya mbira imi. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Tirinani ndiende kure vakomana. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Tirinani ndiende kure. Tirinani ndiende kure ndinogara kure. Tirinani ndiende kure. Ndingaiverivisano naisekuru tazviwakomana. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV